Walk on the moon is the one that's gonna be. Hi guys. Hi, how are you? I'm good and you? I'm so good. Are you queen? I'm so good. Number one. Oh, you guys don't need to check. I don't know what. This is. Oh. Tichangotanga zvitatu 50 asi tavavigira Friday entertainment kapana The entertainment. Okay. Hi Daisy. Hi Materis. Mamuka say Materis. How are you guys? Kathy, hello. Cleana, hey. Tepina, Rivi. My Mwendamberi. Hey, my Mwendamberi. Yeah, my Mwendamberi. Now you know what? You have earned my respect, Shem. That cake that I saw. Wow. For my next birthday, my upcoming birthday is gonna be you. Arikunditira no matter what. Yo, ndiakaita keki raningiramba Alec Machesoga. Maimwenda mberi. Maimwenda mberi. Unoziva here unibva unongoti maimwenda mberi. Ndaona zvimwe zvasimbisa makuseri kure. Ndizuro. Zvasimbisa ndikati. Ashemu vakatidobera keke zvokuti ndakati takatombotara kuti aiwa. Ndakamanya undotsvaga akangotarisa picture yacho bosi. Paipa ndaingonakirwa nemakeke. Ane chipo Shemu, ane chipo. Akanyanya. Ane talent. Zinyanye mukuru. Fabi, hello. Hello Fabi. Hi Molin. Kimberly, hello. Grace, mubvunzai madhari angu maglazi angu boye. Ndibvire. Grace, Mamidika. Munosawana maplastic 44 apa ndiri. Badi munoda zviri. Grace, maplastic 44. Oh, rai maglazi. Plus 44 kwa ndioneyo. Comment section. Ndakuya kwa. Kwa ndioneyo na bamnini, kwa ndioneyo na bamnini, kwa maglazi angu boye. Ndatenga maglazi angu manyowani nasi. So, kusini. Tina wako jako in the house. Yes, Tina wako jako in the house. Sarankomo, hello, Sarah. Precious, hi. But guys, you are too many for me to mention you by names, all of you. Kathy Jongwe, Dave. Dima Cheka, hello. Innocent Jakarasi, hi. I'm good, Daisy. Guess what it know when you say, Tina Tona is Susan Penga, do I take Martha Makimbe, hello, Chiera Wacho, Dave Chieras. Edina Dave, Patience, hello, how are you? Eunice, hi. Memory, hey. Kathy Jongwe, what do you say? And Bamnin looking good. Bamnin, and they are looking good. Yeah, and we are looking good. Molin, hey, Taonga, Waroba. Connected, did you say, Meli? Thank you, Abraham Diribo, how are you? Omo Maroa, my sister Caroline Smith Manangu, how are you? And Kekeria Kumberi, that cake was a bomb shame. That cake shame. Keki, Keki Akuru shame. Blantina, hello, and Bamino Dajino. Bamino Dajino, Arkutamba, and Gachisteka, our name, Pana. And then Gachiseka name, Bamini, Shawan, Gachfara, Shawan, my terrace. Couldn't mamma my happy spirits, I don't know, they are snap bass and Shakawanda, and I think I try get my negatives and whatnot. Manongo di Pakuta, episode, no types and Abanis, and Abassan Shakawant. Avane is Shinji. Hi, Majori, Chitem, Majune. Duchess Chonga, what do you say? Hanzi tukukuona ina titima ngube hanzi boma grass. Hanzi navaraidza ina amba ndisi plus 4 fast grass bo. Sibongile hello, sibongile madawuni nape. Hanzi bamnini mainde piko tukumbura kuona ipi. Guys, I would so wish to greet all of you guys, but kati tifadzane kana se Friday kuda itongonza zvinyuwani panapa. Sisi Rebecca Marova, how are you? Michael. Yes, Pretty Mvundla, how are you? Will you say pretty? Ketina Anania, Mufana wakoma, Muningina wasisi, Mukoma. Ketina, ndepi yako.
ndakakutorera chimuti Ketina, chimuti chiri kwandiri mazuva ano. Tinobvutirana chimuti ichi. Right. Sezvamunongoziva guys kuti padiaries tinokuigirai zvinhu zvakasiyana-siyana nditi munozviziva. Tinenge tikutotraya kuti tikuenda mberi. Pane zvakawanda zvamuchasangana nazvo, pane zvakawanda. Yesley Twin, pane zvakawanda zvamuchaona pano padiaries guys. Isusu bhora mberi handei and hatisi kumira and ticharamba tichikuunzirai tiri kudiaries memo, tiri kudiaries. Thank you for keeping that in mind. Thank you. Hanza pana were mainini. Ava kava iwe nyasha. Dangora David Bevan noti wamakuwa. Dewa kwasila makuwa ndaikupa. Mainini ava mira vatenderere uone. Yes Stefan. Blessing Jeff Nape. Buchan, how are you? Angela Tekwani ndeipi Anje. Hansi Michael Jackson in the building. Yes, Michael Jackson in the building. Wako Jako straight. Lucia Mai, how are you? Hansi, how old is Bamni? Bamni, how old are you? Charlotte, hi. Tariro, hi. You guys are too many for me to mention you by names, all of you. Hansi, Bamni is the Mutuze. Hi Shingai, how Shingai cold friend not yet when it, but I think it's coming because Maxen it was horrible, it was terrible, it was very, very cold. Like in the morning. Abraham Kotinye and the ipi. Vana mama techi muti Ketina ko white safe shewe. Kokona chite uri kungotauga ka uri kurira. Muchembere soko, I see you. Wadzimpeta, I see you. Thank you. Muchembere soko's team adonda hi. Anastasia. Wakagadzira namo. Vana mamoyo kwaine bamnini vana mamoyo vose ndine song yenyu. Kwai ndine zvandakakugadzirirai. Makaproducerwa song yenyu vana mamoyo vose. Saka don't worry mune song yenyu iri kuya manje vana mamoyo vose. Asi kana maita vana mamoyo bamninika moteverawo zvevana Dhuve. Mozobuda kuna Dhuve. Mozoendawo kuna muchingoenda makada asi tisinotivaridze nyika tisitotonga. Saka vana mamoyo pamberi tisire chimuti. Then mukazobva mozopinda pana Dhuve. Mozoendawo kuna Chihera kushinda zvikadaro mene ikoko kumasuroko. Vana mamoyo vakawanda kudarika vanhu. Vana mamoyo takawandisa kudarika vanhu. Tisi vanhu vacho. Tisi vanhu vacho isusu. Pasina isusu hapana vanhu vacho. Handiti maona. Hakuna vanhu vacho kana pasina isusu. Saka munokatangana namamoyo. Handiti maona. Mopinda kuna Dhuve. Manti maona. Vamwe vese vana basa. Mozoenda kuna Chihera soko shumba zvinda zvikadaro. Ndasindoryiwa nemadiaries. Muchinda makadaro. Asi mamoyo ndoine chimuti. Handiti maona. Mamoyo ndoine chimuti. Zvako Edifa vaudze. Tiri vana mamoyo ndisitire chimuti kozotera vana Dhuve hakozouyawo vamwewo vanozouyawo vana soko vana muchembere soko ava nana shumba aya malove button ana mamoyo aya malove button ana mamoyo song yavo iri kuya aya malove button vana nemaspiwe moyo hesi pete kuhle kunjani animukona vana mamoyo tiriti Anzi soko yazvidefenda mucomment section. Vana soko ndimufanga kupedzisigwa imi vana Manxube. Ndimufanga kupedzisigwa. Vana Chihera vanozotevera pasure pana Dhuve apa. Pa number 3 apa. Azitapeka vana Rutendo ayo Rutendo ndimamoyo ka. Ana Rutendo ndana mamoyo saka tiri kumwe ndosaka chiti tikabvamburana na Rutendo. Kuti nyatsoparadzana chekusheko kunyatsoti kuita hatred riri panotinetsei because moyo imwe chete. Nona unongopesera kunge takamika respect so pane kamika respect anongozodzoka kungoti but aibude amenoti sei ipapo asana mbonyatsoona vana mamoyo checho anyatsokundura zvoku pane kunge takamika connection kanongoitika so kuti unonyatsoshaya kuti ka connection aka kanobuda nepapi ndo zvinotoitika pafiafia animaona hanzi musatidaro namechure ana Chihera number 3 namamoyo number 1 aiwa Chihera wacho imi moenda pa number 3 apa pa number 3 ndo penyu isusu tisi pa number 1 vana mamoyo and then kozouya ana Dhuve anditika tapedza ana Dhuve tozoti Chihera because Chihera light iro aiwapo zvokubuda ndi ana Chihera ndo number 3 tichibva pana Chihera topinda pana Soko kuda number 4 vana Soko toenda kupi vamwe ndevapi zve vana Soko number 2 vana Soko number 2 vangogovanoga vanga Soko vangakundiwa namadhuve zve vana Soko vangakundiwa namadhuve kasha
kwai muchemberesoko nenyaya yekuti anopenga nenyaya yamaiguru vake muchemberesoko panapa saka ari kuti anofarira muchemberesoko maiguru vake saanzi vana muchemberesoko ngavapinde panapa 2 anopenga iwe sekuru vana manyati imoyo handiti manyati chii enda freeze hanzi jera timu jera tisitine yese vana maposa vana maposa ndo vakatoenda panamba 4 pasiri pachiyera poenda ana maposa pozoenda ana maposa apa then panamba 5 pointa vanzi vana man'uwe taiswa pa vana man'uwe imimi vana madhuwe namba 2 zve aiwa vana madhuwe embizi ndo namba 2 vana madhuwe ndio namai vangu vana madhuwe ndio namai vangu saka inamba 2 anditoona inamba 2 vana madhuwe anditoona asi yandozoziva zai inonyatsopedzira ka igushungo gushungo ndo namba last. Taking its own time. But I think it's probably stable. Let me go take a charger. Okay. Guys, tigere muno takagara mustudio, tirimo mustudio. Tiri mustudio guys. Tiri kustudio kwa Michael Jackson. Anenge achiku. Nasi munenge muchinakigwa guys. Dedzai vamwe ka guys, hamusi kudana vamwe seiko panapa. Dedzai vamwe tione Michael Jackson. Toda kuti entertainment day nasi. Entertainment day nasi. Nasika Friday ka toda kunyazoita zve entertainment tichifara tichidhakwa tichimbotoda isusu zvedu mapana mamadiaries toda kumbosiya zve negativity tomborasira uko nasi tomboita kufara entertainment imunozati tachengetwa naMwari guys kusvika panapa ka number 2 sifiso ndingati ndisamai pa number 1 ndisati ndapindapo unodla pa yakasungirigwa ini number 1 mai number 2 chingoma chorora chiti kwangu achimboti kwaningi choti kwangu right saka nasi Friday guys, make it a point kuti no one will ever disturb your day. Manzwa musa disturb your days madai renyu, musa alawe zvinhu zvisina basa. Asimirani mbokudzai imi madiaries ka siyanai nenyaya dzekuti mukaona maguwa kumastreet moya muzondikandira kuma inbox kwangu kumazviwa musiyanai nazvo, musiyanai kuya kuinbox madiaries muchiwo ndozati munenge mune rudo. Vamwe vacho navo muchitsvaka kudhirama renyu kuti ndirespond, asi musauye kuma inbox wangu muchitipa zvemascreenshot zvechichi because tichazotempted kubvunza isi tiri kutoendera mberi nelive zvedu zviri kutongofaya. Handitika mukazviona kwamune maona ngoonaiwo moseka ikoko muwedzera mutusira zvenyu ikoko zvosara ikoko kana moya kwanditoitawo zvekunoku tofara kunoku. Handitika because mukasandivigire zvinhu zvazhinji kai masati tikangosangana nezvinhu zvinegative tongoti block ghost roda kunetsa block muna nonetsa block. Saka imi ndi munozondivigira zvinhu zvikuitika mastreet umu musandivigire please. Mukaotona kwandiri kubva rigwasi rake ndai munowedzera mubvarira strike asi moudze vanhu vavo kuti kana mapedza zvatabvarira medu inami. Saka munoti hana kudya here izvozvi sadza kumba kwake kana kuti haasi kuvata here muchatoona kuti ndichifodora hope singati ndichitorota hope dzeumambo. Saka muinbox please muinbox please ndinenge ndichitodzifodora hope dzeumambo. Vamwe vakagara dare vachiti kwai vari kuitei vaya kwai wazodai meridhongo wazodai moli dhongo wazodai moli amazano kwai ndiri moli ndendiri moli dhongo azodai meridhongo azodai ini hope nei ndichitofodora. Saka mumbomire kundipa zvinhu zvekuma-streets vedu mukaona ngonotutsirai musi ikoko manzwaka ise animaona tingodzana ipapapa munhu maangry face ari kutorwadziwa rumbi totomuda iyeyu ari kutorwadziwa because atotaridza kuti ari kurwadziwa ende ari kubatikana ari kurwadziwa. Uchapora zvako maangry face uchapora muchiri mune 0 indine 100 ini mune 0 saka ona uchiri kuwana simba rekutobaya angry face ka uri kugwadziwa zvatanga achapora mbomsiyai achapora kupora ndokwacho achagwadzwa kusvika apora achiti mbosiyai zvakadaro. Isusu bhora mberi izvi zvandiri kutotiteverera kuya panapa ndikuti kutiteverera kuzama angry face andimona kuti kutiteera kuti stoka unodirei kuteera munhu usingafariri. Takatiripo panapa enda tisi tenda itobayiwa ndeipi tindo iri sei hanzi inyaya yekuti tiri pashow panapa guys, we are on the show tiri kufara
tiri kufara nhasi Friday kudai, so tine entertainment. Vari kumbogadzira system yavo, so very the person is bitter and unhappy very. What do you expect? Happy couples dzinofara. Happy couples dzinofara. Happy people, they are always happy. They are always happy. So when I'm not going bitter, usiku pamwana kutovata izvozvo. So pamwe izvozvo ane zinhambo rakatomumirira rakati fariri kumutambudza atorina kana ichingwa. Saka akuya kopedzera shungu dzake paangry face. Saka ngatimu appreciate in angry face yake. Hanimaona. Achaona kuti no, I'm wasting. Sharon, hello. My name is Sharon. Tumela mmeli kai? Rite. Akugwadziwa chaiko. Kugwadziwa. Achapora guys, zvakadaro totomuda guys, ngatimufarira izvi zvisingaiti. Achapora. Uchawanigwa nyasha chete. Dzichakutsvaka nyasha. Yes, Babs, muri sei mamukafe nhasi Babs. Keti usa wewe. Guys, don't worry, pari kumbogadziswa zvinhu zviri technical zvichambogadziriswa. Tuliska ngomoyo, thank you Muningina, thank you. Maitali beji renyu rakaendepiko imi. Beji renyu rakaendepiko na maitari imi. Maitali beji rakaendepi. Iwe MME beji rako rakabiwa futi rakatokachurwa. Anza, I love your free spirit. Extrema free spirit. Angela, wati tichaonei kuchembera kudai kuita kutsika paka kujanya. Kukasimoka karubhepa. Wondi apa. All right. So ndashaya kuti titotsvira muno here kana zviri kufamba sei. Ndachabuda ndichimanya ndikati kototsva. Taura zvako Rutendo, taura zvako Sistren. Taura zvako. Yes, Innocent Musha, muri sei hanzvadzi? Hanzi naKiera vakaradzwanisa vapori, kupora ndokuchanonoka. Vachapora havasi vachati nonokei. Kupora vachapora asi vachanonoka. Ende isati sikumira. Zvakuda kutanga. Zvakuda kutanga. Tichanzi boldness tatove simbi dzine ngura dzodla dzimwe simbi dzisina ngura. Hanzi ari sei kuda Sasha kuda akaenda kuda kenda rini ndakaendesa rini anenge ane 3 days ndamuendesa ari bosha anenge ane 3 days ndamuendesa. You can play the sounds in the solar. Wineti chikosha yu mningi wangu. Angela, hi. Hi, anzi live ya Franco mandi. Amen. Anzi live ya Franco, anzi ndakavabvunza nesuro. Anzi achauya. Ukoyo. Ai. Ndobuda. Ayo ndikutaka kutamba. Otokene polisi. I'm going to challenge Michael Jackson today. I want to get about this to some
Alright guys, mamukase maneru dumelang ninjani matuna na aputi guys, yeah, thank you very much all of you guys for coming. Since we told you we are going to bring you Friday entertainment, but this is not the only entertainment that we have. We have upcoming artists, so you know us as Diaries, we also support upcoming artists. And Tinombova invite on our shows, and then they come and do their thing, live or not live. So today we have an upcoming Michael, not upcoming actually, we've got Junior Michael Jackson in the house. He's going to give us live performances pano today. So we had to go there. Let's have Friday entertainment. We are also going to have Plot Marco, is it Plot Marco? Plot Marco, who's going to be bringing in as well different artists and Friday entertainment as well tonight. So Friday entertainment, happy. If you are not happy, go and get yourself, go and look for Jesus. Because since we are happy and that is Kumira, we are stoppable and we are unshakable. We are unshakable. Forward we go, backwards never. True family board, I get to come at Diaries. Woman Dio. We get to you, welcome it. Michael Jackson, attitude here. Hey. The way she came into the place, I knew right then and there. There was something different about this girl. The way she moved, her hair, her face, her lines, divinity in motion. You are so much talented, very talented. Okay, can you please tell us about yourself a little bit? About yourself, who you are, who are you? How did you get to this point? How are you imitating? Why you are imitating Michael Jackson and things like that? Okay. Hey. I started like when I was
14 years. 14. I think it was 2009 when Michael Jackson passed away. I was like, okay, I fall in love with the moves because I saw like on TV it was more about Michael Jackson and videos and documentaries. I used to watch them like day in and out. Okay. Practicing. I remember this other show. I was at school. I think it was break time. Then I was like, okay, let me give it a shot. I just got in the center. I danced. From there, everyone told me, no man, you should do this. This is you. You have to be about it. Okay. And until this other time, I was at HT Got Talent. I think it was aired on ETV. Wow, and that really made everything I went for. Stage 1, stage 2. So just tell me, how is the community accepting it? Are they accepting you or what? I really appreciate their support. They show me a lot of support. And one thing that I really like so much is like upcoming kids. They really like what I'm doing. And I take some time to teach them my moves and everything and help them like stay away from drugs and everything. Thank you. Okay, so in your industry, you are an artist, right? Are you getting, people who are supporting you like gigs, or are you having your own shows or things like that? It's really hard to get gigs. Hence, I really appreciate this moment right now. It really means a lot. So it's more of trying to shoot online videos, which I shoot sort of small videos and upload them on YouTube just to get myself an exposure and everything. Okay, so what is the name that you're using on Stage Walk. Stage Walker. Yeah. Oh guys, so if you wanna follow him, please actually, if you wanna follow him, guys, I'm just humbly, I humbly asking you guys to go and follow him on Facebook as Stage Walker. His name is there on Facebook as Stage Walker, and on YouTube is still Stage Walker. Stage Walker, YouTube is Stage Walker as well, Instagram is Stage Walker as well. Let's just go and support this upcoming, artist. I liked one thing whereby he said he tries to teach these young boys and young kids, to do all this stuff, so that they try to stay away from drugs. That's very important because we all know we've got our kids right now, we've got a problem of drugs, we've got a problem of prostitution, things like that. So if he is entertaining kids and trying to make them stay away from drugs, guys, it's something that we should really, really appreciate. So guys, if you've got an upcoming event, maybe a wedding or a party or anything that you might feel after the lockdown or whenever, or a music video that you want to shoot and you feel like you want to include him in your video, please just get in touch with him so that you can make arrangements and he can feature on your video. So what is your number, if you don't mind, so that we can pin it there if anybody wants to contact you, so that they can contact you directly. Oh, really appreciate. My number is 076 818 9036. 076 818 9036. Yeah, that's my number. Stay young. Thank you so much. Okay, so thank you very much, Stage Walker. We are really expecting to see more of you. Let's enjoy it. Wow. Okay. All right. So also, guys, he also does my music, my weddings, and my weddings. Also, he's also doing. He can also come to your weddings. He can also do the shoots for any musical videos or anything, guys, that you feel like you want him to feature on. You can just make arrangement with him, and then he can feature on whatever that you want him to feature. You just have to arrange with him and see what he does. You can actually see the boy is good. He's actually good. He's talented, actually. So how old are you?
I'm 25. So you said you started when you were 14. That's a long time, eh? That's a long time. That's a long time. He's actually good and talented. So guys, let's just support, upcoming artists. It saves us a lot of things. Because remember guys, if we don't support these ages now, they are the ones tomorrow who can come and break inside our houses or inside our cars. But if we support them now, they are earning a living. They are earning something to buy bread so that they can take care of themselves. They won't be having any need of breaking the houses and doing all this other funny stuff in the streets, you know. So we really need to try and, raise all our upcoming artists, be it any country, Zimbabwean, South African, Mozambican, Malawian, whoever approaches us, we do support. Do you have a Facebook page? Oh yes, I do have Facebook page, Stage Yoga, for dance, for production-wise, Hot Ice Productions, video, graphic designing, videography and photography. Hot Ice Productions. Okay, so you just video for photographs as well? Yeah. Oh, okay. Yeah. So you want to do a photo shoot, Slay Queens, are you there? You want to do photo shoots and whatnot and whatnot? Production. He is the guy. If you're around Rustenburg, just get hold of him. Just get hold of him and then he's going to do your photo shoot. So I'm going to come also and tell her that I do. Actually, I don't know how to do this makeup. But I think she can do. She can do. Yeah, she can do. So I can do the poses. I can pose and do this. What I'm a straight go-go, you see? I'm a straight go-go. So yeah. Super. Daddy says you must not do plastic surgery. No, I want, I embrace African Michael Jackson. This is it. Thank you so much. One more time with this Melly. Dance together. Oh, me, I don't know. Oh, you want me to follow? Okay, thank you very much, my brother. We'll get in touch with you. We are rushing somewhere. So, anything, I'll try by all means, personally, I'll try by all means to try and, market you as well. So other people that I will be knowing maybe having events and whatnot, I'll just give them your number. Thank you so much. Thank you very much. God bless you. Thank you so much. Thank you very much, ladies. But we had events. You were supposed to get some. Yo, thank you so much. Isn't it? Thank you. Yo, man, I don't know. Bye-bye. Oh, bye-bye. Ha ndatamba guys. Mafuta amboti done. Hai wandatamba? Ha ndatamba. Don't jump such a big issue. Tamba? Okay, my brother, I'll get in touch with you, ne? Thank you so much. Okay. All right. Nice safety, guys. What is your name? Okay. Good. Thank you, bye. Oh, bye. I'll keep in touch, yeah? Yeah, thank you very much. Thank you. Bless you. Oh, that's a collab. Ish.
takuinda kumwe guys, hatingagari tiri, hatingasore tiri pana panguva yese, tachida kungoti tingoonawo semunhu akanga atikumbirawo kuti anda kungopresendawo kumadhayarisi madance moves ake. Tamaona madance moves handiti? Ehe, madance moves aiwa tamaona. Unogona ake kugona, unogona wakatikumbirawo sveko unoda kumbotamba. Saka todi taona toinda kwa comfort manje, takuinda kwa comfort. Ndatamba bamni ndatamba amukati nyengeri kuda indakasoguma kuenda kuchimu before lockdown asa mudaro bamni shuwa kunditambisa kudaro bamni mine utsingi but kuna bengi ngatoipaga machikura kule aiwa ndida kusura nditarisi mgoya dhala wegonyeti thank you anzvadzi kusura nditarisi ndikutoenderera mberi ndikuenderera mberi kusura nditarisi handatamba bamni vanoutsingi wangomana kundijaivhisa kudaro hai mani zvacho izvi hanzi ndasekangu vakomana rodhi dzekuno kwatiri pakaipa rodhi ndokuda kuti tigadzika mudhishi sega tichingoenda nembilesi wobhati redu hariperi muchimboonawo nzvimbo handiti kuhighway wouko kuti vamboonawo kanzvimbo. Ndasina kuriona hambu iro riri maiwe ndasina kutoriona hambu iro riri akatoipa utukakana kuti pana pane pepa pekuti 2 minutes hambu 2 minutes hambu mazonzi twibidi swabidi parodhi ndo pakagadzirwa saizi mwana tarodhi dzakadai so panongona zvakangoma ulala sirokanira jaichitangete kutanga chaicho bota ukata hii wakata pauti tikuenda kwa comfort pauti tikuenda kwa comfort tu wala tashuka comfort. Sharp guys, tukubata very soon tashuka pa comfort comment section.